kumbira headmaster Mpambo baba mkuru wangu na Sabu Ngwende kuti wona wana wali maticha wanoenda kuenda mabus stop wafu ne wana chikoro wafamba chine wasika mamvura tukumbira kuti ukwidze chi upa urabvumize vanhu vadi wafambe nemuside medrenda magumuna mundu wako some drenda kwachikwa iri padzasi saka akabva wabvuma vanhu vanofamba nenzira yavachidi waitedza wafamba mundu amaidu waisa drenda some drenda asachikwa iri kudzasi saka pakakona kanda nzira wabva nzira yaenda straight yaenda straight tivarasa waya tichedza nzira iyo ndasiya mundu wasati mundu wari kunze kwaya kuzasvike nzira yakanga yakumbirwa yeye saka apazosvika ava vanozivawo handiziva kuti apa ngudherana vaibva ati mugano ichi inzira tikati aiwa pane storm drain takanetsana nyaya tikadaidza masabhu nyaya yakatongwa keutanga nemasabhu tatongwa vanhu vaibva vatsuka nemakuti sangaripo vanhu vakuru vanga aripo vasanangurwa semasanangura ndikuita ivanzi mundu andeyokwanya sanza sachiko vana kugusika nazvo aibva ati dare randatongwa naro harisi pamutemo plus asi pamutemo asanangura chivanzi tiwazei akabvenda kwaishe mutetwa achidara anatongwa tiwazei kanga rukoti kuti vati dare risi pamutemo ndopa vanhu mapashiment zviri very unfair saka taenda kwashe mutetwa nyaya yakatongwa ndasvika ikoko ndasvika ini nyaya ibva yatongwa kuinzisa ishe mutetwa abva ati chikuhwa ndimutonge zvaari kuda nekuti ndikasamutonga zvaari kuda inini anogona kundisungisa saka ini ndapinzwa musitting room nemakurukota ashe mutetwa baba wangu namai vangu vasiwa panzi vaibva nakautongana ndimusitting room panzi this is a special court zvadaro baba vangu zvakangurwadza bva rangauchema munoziva hapana chinorwadza ona baba wako achemedzwa nomwe murume nenyaya yemunhu aiziva kuti munhu akasimboriwangu zvadaro yapera ishe mutetwa akati iwe chikuhwa chidzokonesa waya paunoda munda uyu wati wako nyatsa sauri mepo ndibva ndikumbirwa chi ruling yenyu ndibva nanzi bhadhara mari yechikuhwa mari kuti akakunda nyaya yonzi mawanda uswaya mubudzosere mari yekuti adi akunda tupe ruling kati hazviiti ba kuti udzosere mari yemawanda uswa nekuti handisi kubva ndakundwa ndikumbirwa ruling ndiende kwamutasi handauipiwa ndazona ndausungiswa gore rineri ndausungiswa kwasutanga kusunga ndatokusunga nemapusa ekwaruda cheko watombowe ndikatorwa nematsamba ndikandisiwaruda ndikadzokera waruda vandisungisa ndiyo nyaya yemundu achiona ndivanazoa mapusa kuti imundisunge nyaya dzemunda mapusa vananga ndinopinda nyaya dzemunda dziri nyaya dzemadzishe masabhuku sa ndazona tsamba yakuya yaunzi tulayo nabva meja sichikoti kwamutasi padc yaiti ndimubhadhira $330 yeku yaiti ndibhadhira sachikwa $330 yekukumanzira maexpenses yakaita kutanga kufambira nyaya yemunde kubva kusamaringa enda kwashe mutetwa tibva kwashe mutetwa tienda kupi kwamutasi saka ndakabva ndaenda kuno kumanga ndasaudaidza kuti ndanga tsamba yakuti ndasaudaidza kuti tsamba yakuti ndibharisa chikwa mari vandaya kuno kumangara pane issue 1 yemacost. We cannot talk about this one because it was dismissed. Saka nyaya yemacost yakapera, it was dismissed. So the issue yasara pasara issue ye ownership ye the piece of land iri in question. Chakonzeresa kuti nyaya iuye kuno kuti means it's an appeal against a given decision yakapiwa na chief anaisani mutetwa. Baba wakagara South Africa. Wabva South Africa ndokuya ndokudzidza pasambe. Wadzidza pasambe ndokubva wapedza ndokubva waunzwa kuno ku Old Mrapa. Kunoita mufundisi. Wabva ku Old Mrapa ndokubva waendeswa kwaMkandi na 1934 ndokunoita mufundisi. Ndokuzobva ipapo ndokubva waunzwa paSamaringa tiri kuzindarangwa chechi ndokubva wagara paya. Pawakagara paya ndipo ndakazobarwawo inini 1940. Ndiri kukura ndiri murumbwana 11 years 1951 kwakauya yanzi Land Apportionment Act
ndokuzoya imwe yainzi Land Husbandry Act. Baba wakanga wane munda pasamaringa kudzika kuenda kwaMupenga uko kwarutaura kuti taigara kwaMupenga wanga uri munda wababa. Ndokubva tabira uko kwaMwauru, baba wanga wane munda zvakare kwaMwauru kuyo kwasekuru wedu isisu Maduka. Ndokubva tauya pamutisi apa panga pane munda wedu futi wavairima ipopo. Tikanzi ayo sechikuwa minda yenyu yanyanya kuwana, saka takuendesa wani isusu kwaZindi. Imi muchitsvaka kuti munoda kuenda kwaZindi here kana munoda kusara pano. Zvikati nababa, aiwa inini handikwanisi kuti ndiendese mwana kwavanhu ndiende kwaZindi nokuti mwana wangu ndandapa Oldham Tale manje ini 1958 ndakudzidza paOldham Tale. Mwana wangu haazooni transport yekuti adzoke aende kuchikoro. Saka ndipo iwo apa ndikubva apiwa pamunda ipapo. Ndandatove chirumbwana, vanhu vandinoziva vanoti Stanley Nyatsanza, Mavis Nyatsanza, wakuita Charles Nyatsanza ndiwe ndaifudza naye ng'ombe. Pese ipopo parunzi munda apa taitambira bhora ipapo tichiti panga pasina minda apa ndo pakazopiwa baba munda ipapo kuti arime. Asi inini ndichibva kwaMutare Mudhara ndakazobva ndadini ndabva ikoko ndikambogara mudetention nenyaya dzepolitics uye ndikuzobva ndaenda kunodzidza miri kwemakungwa. Asi ndakazodzoka manje inini ndidzoka pamusha pababa ndakuwaka pamusha pabamba. Ndipo pandinotanga kunzwa ndakudaidzwa kotongwa nsoni. Mhosva iyi ikatongwa akadliwa ngemasabhuku ikabva yakwira manje ikaenda kwaishe Mutetwa manje ndipo kwayakanotongwa. Ndinawo mapepa panapa akabva wadliwa zvakare ikoko kumhosva. No, I'm not worried about mapapers ekumashure. Ndoda kuti mapapers andokoshesa panapa. Kana makamboenda kukoti yaMajor Street ndinda mapapers iwawo. This one I've got, but this one I got dismissed. Ye demand for my course. You got dismissed on a court. Yes. You got dismissed. This one. Ainanya. Inini yangu inini. Ndiye kuti nyaya yakatomboenda before Chief Mutasa akanga ariko before ini 2022 ikadismisswa on the grounds dzekuti you failed to meet the 30-day deadline yekuti kana muda kuti apiwa against, of which to me doesn't make any sense. Why do I say it doesn't make sense to me? Ndekuti it was not stipulated Mutsamba and is it kuti pakazoitwa here in a appeal for recession against she zvatataura isusu tiri makoti H1 munzo tiri makoti H1 even nyangwe kukoti chaiyo kwaMajor Street nyaya chaiyo yakaitika 10 years ago, a person can still appeal against that decision if akaita the correct procedure that should be followed. Saka iyi ni dare rechiwana atishandisi this nini ma deadlines ekukoti kwaMajor Street gachi land yese iri mu communal iri under sabhuku. Munhu akauya land iri mu communal anopiwa na sabhuku, anoenda kuisa matombo emapegi ndi sabhuku. Ko uyu ozouya Mutasa Road District Council kuti show us pamaka pachi munhu sabhuku oisa matombo anditi
Mutasa Rural District Council yobva yaisa mapeg, yobva yadhirowa chinonzi chii site plan. Andizvo, Mutasa Rural District Council haidhiroweri munhu site plan ye-communal homestead. Dai yanga iri a designated service center ine mastands ari kutengeswa nechi necouncil, ndo paunoita layout yearea iyoyo. Yobva yatotaura aya maroads ari kuenda akadai, suwa iri kuenda yakadai, ichiri kuenda chakadai, ichiri kuenda chakadai. Da ndiwo pawo ipapo, because that's a business a service center. Noti kuuya paruzevha panapa wosvika wobva wanyora road kuzi Muchinguri Manhede, wobva wadhirowa kaloop road, wobva wati main road Tunyapande, wobva wadhirowa wobva waisa kaline kekuti homestead yaJames inotangira apa kusvika apa, wobva wakunyeperai kuti this is an authentic map. No, hakuna zvakadaro. Whoever did this haana kutaura zvakanaka. Kutanga ari kuitei. This is a sketch map. Andizvo. Sketch map iyoyo yakaitwa pana Sabhuku Samaringa. No. Sabhuku Samaringa ndiye akanga ari Sabhuku Samaringa munzvimbo iyoyo ichisvikawo. Is why. It is the duty of the village head to receive and accept new applications for land in his area. Section 26 Traditional Leaders Act. Asi a receiver nekuaccepta application, haasiye anoapprova allocation. Allocation inoapprovwa ne-ward assembly chaired by the headman. Each village ine chinonzi chi-FIDCO. You personally asked for this and they gave you what you asked for. And so, you asked for this and they gave you vochi zvinhu zvamakadi zvamakakumbira. And so, because hakuna even site planning. Andika mukona. Watoto pana 11 kVA iri kudai, niri kudai. Ne road 10 meters iri kuenda kwa Samaringa school. Apa pane school. Apa pane Mutetwa homestead ne field. Apane Nyatsanza homestead and field. And is how long and how wide? Ndo chinonzi site plan. Inotaura kuti zvakareba ku 200 meters. Kufara zvakafara chi 50 meters. But Nyatsanza homestead and field yakangozi Nyatsanza homestead and field. And so, how long? How wide? Mapaswaka. Ngouyawo inini. Yes. Ichisvika ndakaona kuti zvinhu zvinonesa. Ndobva ndaenda kumaNicaland administrative CNAO kwamutare. Ndikati ndauyawo ndino zvinhu zvatoda kuti tiite zvekubatsira community. Ndobva yatariswa nyaya. Ndobva ndapiwa tsamba naadministrator maNicaland provincial administrator tsamba yabva yadhindwa ndikaenda nayo kuMutasa Rural District Council. Ndobva waitarisa zvikanzi zvakanaka Chikuhwa, unobvumirwa kuti udi unoita ma community projects yauri kuita iwaya. Ndokubva yadhindwa tsamba iyayi. Matsamba acho ndinawo. Saka ndizvo zvinhu zvatiri kuita. Is why ndiri kuda relevance of the application. No problem.
you are a local investor, we've got no problem with that. As it's kuti that investment in a relevance yei to ownership ye land in dispute. Our issue is not about investment, is not about anything. Our issue is about ownership ye land. Yes, this is what is relevance ye is mutaura Ndazvizwa. to this case. Ndazvizwa. Yes. Lendi yacho iyoyo apanzi uyu hauchabvumirwiba kuti ushandise panzvimbo iyoyo. Iyi ruling yakanga yapiwa naChief Mutasa ndokubva aregedza kurima pamunda ipapo kureva kuti anga achibvumirana neruling yanga yaitwa naChief Mutasa. Zvisinei inini handisi kuramba nichiargue. You can take the land. You can take the land. Orima. Handizova. Handizova mawinga pana. I was ininda bvuma zvamataura mama. Saka ndabvuma zvamataura. Makutora mai kutora kolendi. Maifaranga makaita muri kumasele business center. Tisipo bana. What was the purpose of your coming here? Because kuya kwenyu it means there was a dispute. Yamabula tikubatsireyo. Saka isusu pamuri kutaura mesa nditi. Isu chedu kuita sei? Kugaija hii. No. This is wrong. This is wrong. This is wrong. Mutemo not. Because pana anoyaka iyo. Ndikada kutomutsvaga munhu akaisa apo. Handisi. I2014 kawo. It's unfortunate kuti haasipo. But ndikada kushandisa chinhu chakajinda apo. Ichi. It's misuse of office. Izvi akaita. Haafaniri kushandisa zvidhindo izvi. Kudhinda zvinhu. Zvisiri zvekanzo. Muri kurewesa here. Iyo changambiri wakupedzerana kumba kwao. Ndosaka ndati kana musiri kurewesa then isusu toita procedure yesu yedu yedare then topa decision. Asi kana mati imimi muri kukwanisa kutaura zvomuri kuita muite zvomuta. Mama nakuramba kuna mambo dzokera kuna mambo utauri kuti ndamupa munhu aikona zvomuda kuti izvozvo matiba ati ndamupa munhu no because chandisida kuzwa izwai chandisida ndisi kuti kana mabva panapa moti mambo akatimanikidza ini andachandadi muba imimi ini ndakukuonesai after ndakuonesai nandomanikidzwa bana mambo haana kundimanikidza apa mambo haana kundimanikidza apa saka imimi chitaura mega kuti chandinoda handisi mabva musati mabva panapa sekutaura kwenyu mumhanyora inininyo I Ningi so. If given this disputed land back to Yava yatopera mumambo side. Zatopera.